46. Eri, Eri, lama sabakatani. Zvinoreva kuti mwari wangu, mwari wangu, mandisire iko. Ameni. Ameni wabva pano, hatisi kunzwanana, chechi nedivision. Uku kune zvako, kune zvako, kune zvako. Mwari wangu, mwari wangu, mandisire iko. My Lord, why have you forsaken me? Justice.
Why have you forsaken me? He is ever present. Yes.